Chaunoita usati wadrowa tsiye dzako, unotanga wadzibrasha kuti dzinyatsoenzana, dzinyatsotsetseka dzichienda side 1. Wapedza kudzibrasha wotora loose powder woisa pamusoro petsiye kuitira kuti dzinyatsodrowa pencil yako yauchashandisa inyatsodrowa zvakanaka isingatsvedzi. Kana wapedza kuisa powder, wotora pencil yako, unotora chero yaunoda yeblack kana kuti yebrown. Vamwe vanoshandisa yeblack nokuti vakaita vatema, saka ukashandisa yeblack tsiye dzinonyatsooneka, asi vamwe vanofarira yebrown. Saka unochuza yaunoda yeblack kana kuti yebrown. Watora wonyatsodrowa tsiye dzako uchidzishepa zvakanaka. Line repamusoro ronyatsobuda, ese unosangana kumapeto akaita triangle. Unoshandisa pencil kana kuti unoshandisa eyebrow gel to fill in. Kana wapedza kuita fill in mabrows ako ne-eyebrow gel, eyebrow powder kana kuti eyebrow pencil, wotora concealer yako, ndo yaunotanga kushandisa pakunyatsotsetsenura mabrows ako. Ipapa ndo pane nyaya yese, saka panonga pada kunyatsotarisiswa zvandinenge ndichiita. Unotanga nepazasi uchinyatsoisa eyebrow concealer yako, uchinyatsoshapa eyebrow rako kuti panyatsobuda katriangle kaikai kupedzisira kekumapeto kaikai. Kana wapedza kuisa concealer yako pazasi, woisa zvene pamusoro concealer iya uchinyatsoshapa brow rako zvakanaka. Wonyatsomeka sure kuti katriangle kari kunyatsobuda kumapeto kwebrow rako kuti rinyatsobudikira zvakanaka. Iyi concealer inoda kunyatsoiswa zvakanaka wakadzikama, uchinyatsoteedzera zvakanaka nakabrow rako, shape yebrow rako kuti inyatsobuda zvakanaka, kuti brow rako riyevedze. Kana waona kuti tsiye dzako dzanyatsoshepeka zvakanaka, wotora rimwe brush rakati kurirei mbichana wotanga kublenda in concealer. Kupedzisira kugadzirisa tsiye dzako, unonyatsoblenda zvakanaka concealer yako kusvika inyatsonyura muganda, kusvika yako ganda rako ratsetseka pasingachaoneki miganhu kana mitsetse. Unofanirwa kuramba uchinyatsodziblenda kusvika zvanyatsoita. Ndinovimba chose kuti mabetserekana nairori video. See you next time.